Right, ndoda kuti mundinzwisise vazukuru vangu, munditeererese kana ndichitaura mazwi. Ndini sekuru vachiona mukasatoteerera inini hanzvadzi yamai venyu muda kuteererana. Kutonditeerera mondinzwisisa mondibatisisa, handiti? Right. Right, ndine nyaya yandauya nayo, handiti? Nyaya yakaitika mazuva akapera. Asi yazosvika ndingati payagadziriswa nhasi. So ndo nyaya ndoda kuti ndinge ndinotaura pamusoro pezvayo uye nechidzidzo chatinokwanisa kutora kubva panyaya yacho. Right, chinzwa kamuzukuru wasekuru said kana ungasati subscribe to this channel tinokukumbirawo nenyasha dzaMwari muzukuru kuti please subscribe to this channel. Also don't forget kuisa notification bell rako kuitira kuti pega pega pandinoenda ngoisa nyaya dzichipisa seino, right, you will be notified. Handiti? Thanks very much kuna vazukuru vangu vese vanoramba vachitsigira boka. Handiti? A big shout out kunewe Elizabeth Mandu, muzukuru wangu Elizabeth. Right, inzwaika vazukuru vangu. Ndichitenderera mandachitenderera mumastreet esocial media ndabva ndasanganawo nenhau dzanga dzichiratidza kuti zvoni pane vanhu vasina kubatwa zvakanaka kana kuti vasina kuitirwa zvakanaka nokuda kwenyaya yakamboitwa inonzi Zigo TV. Handiti? Right, Zigo TV ndofunga tinoiziva, it's one of the biggest channels dzinotaura zvepolitics muno muZimbabwe. Handiti? So ikoko akazomboitawo nyaya yaMist Vegas akataurawo zvaakataura. Handiti? Vakaisawo misoro yenyaya yavakaisa zvinova zvinhu zvisina kubata zvakanaka iye Mr Vegas nevamwe vanomutsigira. Handiti? Nokuti pakanga pakuita pakanga potaurwa kuti ane boka raanotsigira. Handiti? Kana kuti boka remumatongerwo enyika raanosapota. So chinova chinhu chisina kunaka zukuru, hachina kunaka chinhu ichocho. Handiti? Tinofanira kuti tinge tinotaura zvinenge zvakataurwa. Ndofunga nezvo ndakambouya nevidhio yemuzukuru wangu uyu Tawanda Sekalazi tichitaura kuti zvoni haasi kufarawo zvakare nekuda kwekusandurudzwa kwaitwa mashoko ake. Handiti? Asi ndadzidzei panyaya iyi? Ndazotowo ndakagara ndikabva ndaonawo kuZigo TV kumwe chete ikoko kwasvika pakwaiswa vhidhiyo iye Zigo wachona TV watinoti Zigo wachonaka abva auya ari haana kutumira kuzoita inonzi public apology nechishona chiwanhu chedu kukumbira regerero parujekerera. Right, ndadzidza ipapo ndaramba ndikadzokorodza mashoko ake. Ndaisa link rachona ndariisa ipo pano pachannel. You can actually go and check for yourselves. Handiti? And ndaisa link rachona kumacomments. Inzwa kandadzidza chimwe chinhu chinotadzikwa nevanhu vakuru, vanhu vatinofunga kuti vakarongeka, vanochitadza chinhu chaitwa naZigo kuti kana uchinge wagumburisa vamwe, nekuti munhu wese anokanganisa muzukuru, munhu wese wenyama anotova nemamistakes ake, but kana uchingoona mistake yako svikawo paunokumbira regerero wogadzirisa pawakakanganisa. Ende izvozvo zvega ndoda kuti makorokoto kune muzukuru wangu Zigo. Why ndiri kudaro? Nekuti aratidza maturity. Ndokukura wazukuru. Inzwaika munhu anoziva chinhu chinonzi kuapologize. Handidi kunyepera rotori rimwe level rematurity. It's another level ritori kumusoro because vanhu vazhinji kunyangwe vakakanganisa, angava mapoliticians, angava mabusiness people, angava macelebrity, vangava isu sevanhu, kana kune chinhu chinotijikunda, chinhu chinotinetsa, kutaura kuti I'm sorry. So ukaona munhu achibuda pajekerera achiti ndine urombo nezvandakaita, munhu yeye ngatimupe respect. Ngatimuremekedzei vazukuru, nekuti
kana kune ruvara rinorema kubuditsa nderekutaura kuti ndakakanganisa, because vanhu tinonyepedzera kuziva isu tine patinenge tisiri kuziva, tine patinenge takakanganisa. So muzukuru wangu Zigo ungoti mazuva atiri anawa zvawoka, ndaida kutoti titombomugochera kanyama kutomboita kabreak kumcongratulate, because zvaaita izvika zvinodadisa kuti aiwa vanhu ndine pandakaresvawo ndepakati, ende pandakaresva pachona ndiri kuti ndine urombo anditi. So chandadzidza ndechekuti vazukuru ngatidzidze kuapologize. Kana uchinge une pawanga wakanganisira umwe wako, pawakanganisira vanhu, hapana chinhu chakanakisa sekudzoka oti aiwa ndine urombo. Kana warealize your mistake, come back and say vanhu ndakanganisa. Manzwa ndo chandauya nacho vazukuru, ndo chandauya nacho kuzokudzidzisai kuti ngatidzidze kuapologize, ngatidzidzewo kukumbira regerero pane patinenge takanganisa. Example ndoenda apa ndeya Zigo, so ndakutotoka kwaZigo. Kana ungasati wasubscribe kune munhu akarongeka, igroup rakarongeka 100 tinosubscribe wokupi ikoko, nekuti vanhu vari kuratidza kuti zvoni vari kuda kutaura nhau dzinovaka badzi, nhau dzechokwadi. A big salute to Zigo TV anditi. Right, vazukuru vangu, ndinotenda nesupport yese yamunotipa mhuri yenyu ikukura anditi. Thanks very much vese vanoramba vachisupporta mavideos nekushare nekucomment anditi. Ngatitaurane nasekuru kumacomments. What do you think nemukomana anonzi Zigo anditi asvika paita public apology? Ngatitaurane kumacomments anditi. Ndini wenyu sekuru wevanhu, hamuzukuru wangu. Muzukuru wangu ndosaka ndatouya ndichitaura. Ndakambokudzai ndikati maYoutubers, macelebrity, ndini sekuru wavo, ndini. Musatsvage umwe, plus ndisi umarefure emugame iyi anditi. Tisu tinopa yellow card kana kuti red card. Saka mukomana tiri naye anditi. Much love.